ndanga ndaita incident yekutenga mota yevamwe amai vavakavhara mota. Panga paita incident yekuti vane munhu wavakadhuma handitika vakaita accident kwaGaza uku handitika. Do you know kuti vakaita accident munhu yeye akafa akanofira pa 24 hour. I 24 hour iri panzi pachipa machipisa apo paipa yapo akanofira pa 24 hour. Munhu accident ofa vakaenda kunhamo vari vega vari 1 vakanoripiswa vari 1 vachidzoka vachirara pasaidzi pangu apa vasingatombotauri kuti ndo zvaitika. Tatogara time ndakatorota mukomana angaine 22 years akauya akamira pasaidzi pangu apa akapfeka trouser reblack nesheti rewhite. Abva nditi muri kuziva here kuti murume ane ropa mumaoko muhope ndabva ropa rani zvikanzi akangidembudzira upenyu hwangu. Accident zvayo but akangidembudzira upenyu hwangu. Ndanga ndada kutanga upenyu ndakafa ndine 22 years. Mukai mubvunze murume wenyu kuti asirira akandidhuma kupi kwaGaza. Bva ndapepuka ipapo bva muka saka ndakangopepuka bva ngati makauraya munhu kai mimi zvandakataura kanzwa zvona kupi ndikati baba enjo taurai chokwadi mmoza kuti ndikanga ndarota hope dzangu hadzinyepi ndiudzei chokwadi. Achati sorry zvako ndaisina kukuudza ndaitya kukuudza ndakaita accident but pandakaita accident ndaisina license saka pane munhu tanga tiri patest drive nemunhu wandaida kunorakidza mota wangaita zvekutengesa mota saka mota yemunhu yandanga ndinayo ndakandisa accident saka ndakazotaura nemunhu yauya akati aiwa kupolisi ndongoita kunge sezvo ndiri ndine license ndongoita kunge ndindekasei ndingidadhuma munhu ungoita kunge wanga wakagara sapassenger zvakanzi but mawitness vakanga vatondiona vakatotera kuhospital vangauda kundiita sei vangauda kundinyudza mawitness vakatonga nyaya icha sei nyaya ichiitika saka uyo akazongomirawo zvesimba zvaizviya akanditi ndipe 3000 ndichoki ndinga ndinda ndichidhiraivha mota hanzi pandakambotengesa mota ndikaendesa mari ndikabva katobhadhara baba ndikapa 3000 US muri kunzwa manje vatanzi it's okay iaccident zvinowanika munofanira kuti chikafu chepanhamo motenga coffin moripa painzi paidiwa mombe 5 handitika mota yayo yandekisa accident nayo yanga iri yemunhu vangatengesa mota yemunhu asingazive apangati ndimutengesere mari yandakatengesa yaiya ndikabva ndanotenga coffin chikafu guva zvese